baba kali baba joli wani munhu akangwara kumberi kuti regai titi gaga fast because handina nguva. Nyaya ndakataura last week inoti president vedu venyika yedu vaMnangagwa vakatora mari, vakatora motikari dzakawanda vakadzipa madzishe ari muZimbabwe. How many chiefs are in Zimbabwe? Tikaverenga nosvika more than 300 machief chete ari muZimbabwe akawandisa. So each and every chief akapuwa 500,000 rand, 500,000 rands. Inoita mari kana mukaverenga times 200 machief anenge ari muZimbabwe, tongoti more than 200 moti times 500,000 rands pamotikari dzavakapiwa. Each and every car inowetha more than 500,000 rands. So machief imari yakabuda mugovernment ichinopuwa machief for mahara, right? Regai tibve ipapo toti chief basa rake munyika ndereiko pakupa development dzenyika? Inongori nyaya kungotonga kuti vabirwa mbudzi, abirwa chii. Ko mapurisa ari kuwana muhoro here wakakwana, macivil servants, masoja, maticha ari kupa, maticha ari kugadzira, maticha ndiwo ari kuvaka nyika, manesi ari kurapa vanhu vari kupuwa mari dzakakwana here? Toona kuti nothing, avatombopiwa kana bhasikoro rekuti vatombofambawo naro kuenda chikoro. Okay, tichibva ipapo ndine imwe futi yazosvika, mapostora ari kuti ED 2030, mapostori aED anoti ED to 2030 ED ngagare aripo. Mapostori iwo asanganisa mari ndobva aita sei? Ndobva atenga mabhedzi emumakliniki, ndobva atenga mawheelchair kuti apewo ED akwanise kunopa zvipatara zvinoshota. Imbopafunga iwewe une mari yauri kupa vanhu vasingafanirwi kupiwa, pouya munhu wokupa zvinhu woti chinda unopa vanhu vanofanira kupiwa, unombofunga kuti kudi unoita sei ipapo? Nevakomana, pane nherera dziri apo, pane chirikadzi, pane vanhu vane dzimari dzavo, vane zvinhu zvavo vakadidi. Iwe uchitora mari yako uchinopa vanhu vakasimba vanogona kuzoshandira uchitora vanhu. Pouya munhu woti chinda unopa zvirwere varwere apo, unofila sei? How do you feel? How do you think? Unofunga kuti kudi? So sometimes zvimwe zveno mukuru wedu vari kungomuita kunge munhu asingafungi, but iye haazozvioni, anongofunga kuti vanhu vanondida. But I want to thank you very much mapostori, zvendoda kukutendai pakubatsira kwamaita, asi wamapa wacho ngaafungewo kuti sei mamupa. Iye ari kutadza kuvapa, ndiye ane mari yese, ndiye vari kutora zvese gold, malalithium, each and every mine iri muZimbabwe iri under his hands, but ari kupiwa nevanhu vane zviduku kuti inda unopa varombo. Unofunga sometimes guys, ndisingapedzi nguva kuti muzvionere zvinhu zvacho kuti ichokwadi. Tarirai mapicture achatevera, tarirai zviripo pamberi, munokomenda, musubscribe kuYouTube yakanzi Baba Njoland Kali, musubscribe, mukomenda, moshare, mudownloada mavhidhiyo aripo. Pane masongo uchi gospel music inoimbwa naGodhi Makumbe anova inini. Mukangosvika kuYouTube ikoko munganodownloada masongo munoawana mana. Munotiita kuti ndidye ndirare, ndimuke ndifambe ndiseke ndismile ndionde nditsamwe zvese ndimi munondiita because of your support. Anototuka ndomuda, anondipa advice ndomuda, anotondiseka ndomuda, anotonditi kuseka kwako kunobvowa ndotomuda. Thank you guys for listening. Inini ndichitaura, I want to thank you so much, but ndokumbira kuti kana makasvika kuYouTube mukasvika pakanzi Baba